saka nhasi toda kumuudza kuti hatsamwire iwe. Handiti ngarove chero nguva tiri kutsvaga mwana. Handiti hapachisina nguva yekumirira kuti kusvibe chete, chero nguva tiri kutsvaga mwana. Handiti nhoko dzetsuro ngadzidyiwe, ndo basa remhuri mbiri, ndo basa remhuri, kwete nyaya yekunangana-nangana. Harisi basa remhuri iro. Kana imi vaviri muchidanana, communication, anenge achifunga kuti nerimwe zuva mwana achai kana angouya pauri, inhema. Muri 2 chaachigondora chaachimombe, mukanzwa kunzi pane mupostori, muri 2 mobuda moendawo pamupostori, mobatirwa dambudziko renyu, mukaona asina kuribata muudzei. Taane mazuva tatorana nemurume wangu, dambudziko rangu handina mwana. Ndauya mudare mamambogezi. Ndakamangarira mhuri kwandu. Pandakamangarira mhuri yekwadziura. Pamusoro pekusawirirana kwedu. Pamusoro pekusawirirana kwedu. Ndataura chikwadi changu chose. Chataura chikwadi changu chese. Ndikataura makuwa njasungwa nemhosva. Ndikataura makuwa njasungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Dzimigo ndinzwa. Mwadzi kusawirirana, kusawirirana. Chii chenyu vanhu vacho? Chipai vanonzwa Juda. Munga ndezini Tafumane Juda. Emmanuel. Tafumane Juda. Tafumane Juda. Tafumane Juda. Akamdara mamongezi. Akamdara mamongezi. Ndera zvandikumangana ndaitakura. Ndera zvandikumangana ndaitakura. Ndataura chikwadi changu chose. Ndataura chikwadi changu chese. Ndataura makuwa njasungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Dzimigo ndinzwa. Alright, Amai Yo era no wali mwana wa mbivu mambo. Kipira hiki chemo chenyu ndio kinwa. Chemo changu kudare ndechekuti ndine mwana wangu musikana akatizira kwaDzuda. Saka zvakaita ndezvokuti mwana akaenda muna Mei kana ndisingakanganisi. Ndine mwana wangu musikana akatizira kwaDzuda muna Mei kana ndisingakanganisi. Mwana iyeyo akati gare ari ikoko ndobva vazotiziso zvavo. Chakazoitika ndechekuti akazosangana nehanzvadzi yake muna sorry kutanga mwana wacho akatizwa charo gara mudaro mutizwa muri saka mwana wangu mukomana anoterana neuyu ari form 1 ndobva asangana nehanzvadzi yake mutauni. Pavakasangana vana vanenge vakachemedzana pakusangana kwavakaita. Saka mwana paakazoya kumba mukomana ndobva asvikotaura kuti mama nadhedhi ndaona sisi asi handina kufara nezvavari. Sisi vakaonda zvingatomboiti asi pavandiona vachema handisizwa kuti zvinoreva kuti kudii. Ndikati saka iwo waona sei zvikanzi mwana sisi akasakara. Saka ini ndobva zvandibata samai ndikati asi baba saka moita sei zvikanzi hapana zvandigona kuti ndiite nokudawo kuti hatisati tanyatsozivana. Wanga wadii kuenda pamunyai kana titsvage munyai titaure kuti vanonzwisa kuti mwana kupera kwaakaita chimbori chii
plus zvasangana mvudzi yake chii chiri kunyanya kuitika kuti acheme instead yekuti afare iye abva atanga kuchema. Saka ndakaedza kuti nditsvage munyaya ndokubva ndamushayiwa ndikaona kuti nguva inogona kutiperera mwana achinzi akaonda dzimweni dzenguri pamwe hameno pamwe sadza kudaro ari kutoshayiwawo. Ndokubva ndakwira kombi ndobva ndauya mutaundi paakanga atoka kuti ndinogona kusangana naye ndobva ndatsvaga mwana wangu ndokubva ndamuona. Pandakamuona mwana wangu ndakabva ndambudira naona ndobva atanga kuchemawo ndobva zvandibatawo nesimba. Saka nhasi kudare mavinga zvekuti mwana wenyu ari kuonda ko zvaari kusangana nazvo iko kumurozviziva kwete. Ndosaka ilaki kuti imi musimbe mune murume wenyu mutoati vanhu vese kana vakagara kuvarume vavo vanenge vakasimba. Kwete ndezvandauya kuzopedza kuda kuti ndizo kuti chii chanetsa ndozvamungatora. Saka mwana ari kupi? Ari kuvarume wake. Varume wake ari kuvarume vake. Saka mauya zvavabvunza kuti mwana akaonderei? Kwete asi ndapedza kutsanangura. Mukunonoka tsanangura nyaya yenyu makasununguka mambo zvekuonda kwemwana mune muchizviziva mwana mimi handiti zviri kuitika iko kwamungazvizive. Munhu paanouya kudaro anouya kuzotaura dambudziko raita kuti auye kudaro just that kwete kuti the cause yekuti mwana muda kuti atiudze kuti ari kusangana nei. Kutanga kwandiri kuitawo mambo kupinda mubatare yangu. Saka zvakawanda mai zamuvindi vana idare rechivanhu amai sunungukai kunyatsopira kusununguka. Amai vamweni vake vakabva vazoenda vanhurisa ndobva zvanzi izvoni mwana akatakura kurema akatakudzwa kurema kumusha kwavo azi kune ngozi. Kumusha kwavo kwemwana usikana wangu kune ngozi. Ngozi iri kuonekwa nevanhu kwaakaenda uongo aitaura zvindiani ndiyamwene vanhu vari gara yapo ndoita basa kutsvaga ngozi dzokupisha yevanhu inga kuchiita zvinhu zvakadaro so. Aiwa musiya gareko agara akadaro plazi haana mbereko ndo vari kuhura naye kuti aite mbereko yacho uye akatakudzwa. Mwana wavo ane vana vangani? Murume wakoyo une vana vangani? Saka mai vako manje vazive kuti uyu haana mbereko. Muri dhokota inga muchiita zvinhu zvakashata so. Akapuwa murume wechikwama. Ndamai avari kutaurirai? Uongo. Mauya kudare kwamama ndokubva zvandiremera ndokuudzawo baba vemunhu uye vanenge vakangovata mudare sei baba mavaudza ndo vangadai vari kutaura muno se ezvino muri kuona kuti amai avo baba varipo avo handiti vatotaura zvokuti mwana ane chikwambo mwana wevaridzi ane chikwambo mwana uyu akatakudzwa kurema mwana uyu akazodai ndaamai avo ezvino mauya muno mudarenyu ndimi mutakarasima maakutaura nyaya yedare remwana vana baba varipo avo vakwekwereswa vasingazivi kuti mai vakati chii vari rai ava ndo vangadai vari kunditaurira handiti mai vauya vakandiudza ndakukumbira kuti ivo samai vakanga vachinzwa zvichitaurwa ndivo ngavataure kwete kuti vazoteerera dare muno. Ndoda kuonesai pikicha yevanhukadzi nzira dzamunofamba mese kana kwangu zviripo. Handitaure kuchitora chitaura sondebe kakadai kana vari apa ndo vanenge vachitaura pazodai imba bai mukunyarara kunge musingazvizive sezvatirikutaura ndoti shuwa paya ndo zvakaitika handiti makwako. Tine urombo zvikuru kuti mwana kana ari kuvarume vake handiti chiri kumudya muviri machiona here hamuna kuchiona
kuudzwa kuti iwe une zvakati zviri pauri, une zvakazodai zvikadai pauri, handiti zvinojinga muviri, handiti mapawa. Saka nyaya yamungadai muri kutitaurira sedare tisati taenda kwamambo, zvamakaona nekuziva kuti mwana ndo zvaari, maita zvakanaka kasevera. Kodai ndanga ndisina kuuya pano maindiudzira zvaita zvakanaka. Dambudziko remwana kuti rigadzirisike rinogadzirisika nearinzwa. Ndichanoudza baba toroka kuti tingafamba zvai imi muripo. Avo haisi n'anga ka vanganoona kuti mwana uyu akatakura kurema, vakafamba naye kana kuti vakaenda kwavakaenda vakaudzwa kuti muroora wamuinaye mumusha 1 haabereki, haana mbereki, 2 ane zvakamuremera, ane zvikwama, handiti yendiiko makafamba vasevere tagadzirira tiete tinodii, tinonzwa dambudziko rei remwana muchiri moga kadodare remuchaka veuku neveuku vari kuda kuti imba yemwana inge yakamira, handiti ndizvo tochivanhu zvachinoitwa right. Makwira muti nekumashizha pana chakaipa, mauya kwamambo muchitsanangura zvakadaro, maiudzwa direct naama yavo vachiudza imi, hapana kudhererana kunodii kunodarika iko. Asi chiri kufadza ndechekuti maimboima mai moga, handiti nhasi ngavatiudze tinzwe navo ivo kuti vakazviwana pano, kana kuti baba mati baba ndiani vadzuda makamborinzwa here? Ndakatorinzwa kuti utsanangurwa paro muno nhasi. Ndaitotambura kuti deformation yacho ndei? Handiti mapawa but ivo havana kukuudzai. Saka zvaita zvakanaka imi muchinzwawo isi tichinzwawo tobatsirana nyaya iyi, handiti mapawa. Mhosho madzinenge dzakatyora isu chetikova chetu nekudzoredzera, handiti mapawa. Saka ndoda kuti ndiende pamwana no ndichiri kutsvaga chiri kupedza mwana. Unonzi ari ngoma Tedias Dzuda mukadzi wako mugeresi hamuna pro nayasikana nemurume mugeresi hapana communication inhau yemwana. Saka nhasi toda kumuudza kuti hatsamwire iwe, handiti ngarove chero nguva tiri kutsvaga mwana, handiti hapachisina nguva yekumirira kuti kusvibe chete, chero nguva tiri kutsvaga mwana, handiti nhoko dzetsuro ngadzidyiwe. Ndo basa remhuri mbiri, ndo basa remhuri, kwete nyaya yekunangana-nangana, harisi basa remhuri iro. Kana imi vaviri muchidanana communication anenge achifunga kuti nerimwe zuva mwana achai kana angouya pauri inhema. Muri 2 chaachigondora chaachimombe mukanzwa kunzi pane mupostori, muri 2 mobuda moendawo pamupostori mobatirwa dambudziko renyu, mukaona asina kuribata muudzei. Taane mazuva tatorana nemurume wangu, dambudziko rangu handina mwana, ndinoda mwana. Ndiyowo kunzwa mai avo manje avo nokuti ivo vakabereka manje vakuseka iwe, urema hwembereko zvinobva kuna mwana. Ndiye chete ane sikireti yese, dzikaite sei dzikadii mukashurana nekuita sei, Mwari ndiye anoziva kuti mwana anobva pari. Ndo zvandiri kutaurira
kwete kumira pamberi unokwira pachuru uchituka mwana wemunhu kana kuudza mai vake kuti mwana wenyu ingomwa iyi. Mwari havadi zvinhu zvakadaro. Ndoda kunatsvaga mashoko aya ndianzwa kuti akataurika here. Ndamukatu. Ndoda kuatsvaga mashoko aya ndonzwa kuti akaudzanwa here kuti mwana uyu ane chikwambo mumusha zvichiwanikwa panani. Ndiani ane dare rakadaro? Hakuna zvinhu zvakadaro. Vana vaviri avo vaJudha vari kupindura ini ndichivabvunza hapana problem, tinodanana. Imba yevana nekudanana kwavo, nguva yemwana kuti vaone mwana inozivikanwa naMwari. Tine dzimwe chembere dzakabereka dzakuma 70 years. Hamuna kudzinzwa? Kwevava vakabereka vane 100 anozviramba ndiani kuronga kwaMwari. Handiti saka kana tichitukana kana tichiudzana hatiudzane urema hunogonekwa kugadziriswa nemunhu watisingazivi kwaanogara. Tese tingadai zvino maraini akazara takafora ikoko kuti 10 years handina kana wechete zvangu nokuti tichiziva kuti anoita izvozvo ndiani. Mauya pano vamwe vakazara pasi apa nekuziva kuti kwaMambo ndokunogadziriswa nyaya dzokunge tatadzirana. Kodzekuberekwa kwevanhu mabhedhurumu ariko seamwe atiinawo. Vana varamba kutamba. Toita sei? Ibasa remhuri mbiri. Handiti makona. Baba makagara mazuva ano akutisina vana sekuru vamunoti mwana achaenda kwasekuru. Imimi baba vake. Kana inofamba murodhi mutengai muchivapa. Kana kuvaunza kwatiri isusu. Ndisu varidzi ven'anga nemapositori. Handiti Mambo ndauya nemwana wangu dambudziko riripo Mambo ndati ndikachema nevamwe zvingazare munyika. Ndine dambudziko rekuti mwana wangu ane 2 years, ane 3 years. Hapana chati chakuita, ndinoda muzukuru. Ndobasa redu. Kwete kuve n'anga imi. Asi tinadzozve. Mukandiudza kuti dambudziko remwana rakadai ndotoziva kuti no uyo anoda nhingi. Handiti mapato. Ndofonera munhu noti basa rangu mudunhu mangu vanhu vakasaberekwa handitonge nyika inopera vanhu. Handiti tateguru wedu Ngezi dai mudunhu make musina kuberekwa vanhu negore raakaparara iye. Handiti vanhu vangadai vasisiko kwesu taitongei. Hatina vataitonga. Saka tinotomira tichibatsiridza mativi ose. Muno ndomunowanikwa n'anga zhinji dzechokwadi, shoma ndedzemakuhwa zvadzo. Handiti mapoka. But mwana mukomana haasi wenyu mega. Handiti iye pachezvake asati akukwanisa kutaura dambudziko rake anotomiririrwa nemi baba vake nekuona kuti mwana wangu what's the problem. Hamungamubvunze kauya kuti muri kumbosangana here nemudzimai. Handiti hamungamubvunze sekuru wachona hapana. Amai vada kunobata basa risiri ravo. Vachanoita makuna nemwana. Ngakutaurirai. Taura mashoko akadaro ekuona kuti muroora hana mimba muchidikiri. Hataurwe nemi nenzira iyo. Kwete. Shandisai vanhu vekutuma. Naiwe unombotaurawo here nomwe wako. Ko chii chanetsa? Handiti ndochiva. Asi ukazochinoona manje mai vakunonanga vamwe mai vakaberekawo mwana wavo kuti mwana wenyu hana mbereko, mwana wenyu akatakura kurema, mwana wenyu ane chikwambo, kureva kuti ndizvo zviri kutadzisa mwana kubereka zvichida. Mabvudza kwanzi daiwo ndakati regedzai ndibvunze
mwana apera nei. Ndiani angaridye sadza pamuri apa wanzwa mashoko kana kuti maga akadaro? Saka kudya nekugara zvakanaka ndokunoita kuti munhu ave nemuviri wakanaka. Urombo hahuondese munhu. Kugara zvakanaka kunovaka muviri wemunhu. Handiti? Umwe anotodza imba yakamuramba uyo, yamuramba. Hazviko here zvatiri kutaura? Kana murume chairosara musoro chete, wozoenda munhu achijaira nhamo dzake nekudzironga nekudzigadzira kufamba zvakanaka. Amai, mugere sei nemuroora mumusha? Kana kuti manzwa here mashoko anga achitaurwa nemukurungai wenyu? Vangafunge nei? Vangafunge sei kutaurira dare rino mashoko avanga vachitaura? Pamusoro yedare toda kutaura. Mukurungai vataura zvinhu zvakanaka Steri. Mukurungai ava vakauya kubasa pangu ndine muroro wangu. Vakasvika vakataura nemwana wangu ndasingavazivi zvangu. Makoti ndobva auya kwandiri akati mama avo ndovamai vangu ndobva ndasumuka pandanomamurisa. Ndati tazivana tisina kuzivana. Zvikanzi ndangoti regai ndiuye nokuti mwana wako akaonda zvakanyanya. Saka ndati regai ndiuye mwana wangu asati afa nokuti mwana anogona kungobuda uchingonzwa kuti akaonda kamwe ari kurwara. Ndikati ndibava. Ndobvavati ndavaona ndakuenda kulokesheni. Vatavabuditsa mukurungai famba navo. Ndobva vati severe nyaya iri kundirwadza ndeyekuti ndakanzwa kuti mwana wangu akamboita imba, akaita mwana, uye ndakanzwa kuti mwana wangu pane chikwambo chiri kumushandisa uye kuri kunzi kune ngozi. Ndikati severe, inini zvinizvo zvandakana kumbozvinzwa, handidi kukunyeperai. Inini zvamuri kutaura zvandakudi ndakuzvinzwa kuchechi kwatinoenda. Nyaya yandakanzwa ichitaurwa murora wangu achisumudzwa achitauriwa nyaya yekuti namatai mai munamatisi mbereko ndaona yanetsa. Ndo chete zvandakanzwa inini, handina zvimwe zvandakanzwa kunze kwaizvozvo. Vakati ivo vakati izvi zvinhu izvi zvine munhu akatoya kuzomudza kuti ndo zvakataurwa mwana wenyu. Ameno ivo vakataura ini handisi wakadi akakudzera pamwe ndiani umbo ini handite sei handizvizivi. Takatomira zvenguva yakareba ipapo muroora wangu achichema ainavo akataura zvakawanda. Muroora akati mama ndine zvakawanda zvandiri kuudzwa zviri kutondinetsa. Ndikati pamwe ndo pamuri kuti ari kuonda pamwe ndo zviri kumuondesa zvekuti anenge achifunga kuti zvinondikuza ndine mbereko handina mbereko. Pamwe ndo zvinogona kunge zviri kumuondesa asi ina handagona kutaura naye kana one day kuti makoti haubereke. Ndaigotaura naye pa5 months ndomuti mwana haubereke. Ini ndotova nevamwe varoora 2 vasitori navana izvozvo vanotori nemakore. Vatori nemakore ndozotanga kuti uyu nhasi ane 5 months ndomuti haubereke. Ndobva vati orit severi ndakuita. Vakati ndipei nhamba dzenyu vanhu vaitaura nyaya yemwana munovaziva. Ndikati ndovaziva zvikanzi kunhamba. Ndikati ndinadzo. Ndobva vati ndabva ndavapa nhamba dzangu. Vakati tichaona kuti titsvage mari tigone kuti tivainge kana kuti vatibatsirewo pamusoro pemwana zvotondirwadzawo nenose. Vakataura kuti ivo vakatotaura kuti kune kwandakatomboendawo ndikanzwa dambudziko remwana. Ndikati ichokwadi severe zvinhu zvizhinji zvaanoudzwa mwana wekuchechi kwatinonamata asi kungoti chete haana kutaura zvinhu zvacho hazvito kuti titaure. Zvikanzi hauraiti severe ndakuenda ndikati hauraiti severe tinotaura tichibva ndadii zvangu ini ndichibva takuenda kubasa kwedu wachienda. Ndandisiri ndega ndandinaye muroora wangu. Zvino handiti munoona matare epetwa vana vadzuka
havapinde mumatare nevabereki. Handiti mapapa amai avo vakanga vaine mwana wavo pavakanga vachitaurirana zvavaitaura neamwene vake. Handiti right, zvavari kunotaura zvoda kuhwitineswa nemwana. Handi unopanzvisa mwana akutsva kudumbu nekuchi nekumusana. Atiite zvinhu zvakadaro, atiite zvinhu zvakadaro. Kana tichigadzira nyaya dzakadaro tinongotarisa kuona kuti ava vanoda kuziva kuonda kwemwana ari kumurume wake. Ngauye kavaudze kamai vake kuti mai ndiri kuonda nezvakati zvakati, kwete kuti ivo vazvitsvaka. Ndozvatingaita. Kana wati uri kudaipa unonoiona uri ikoko imba yacho kuti chii chiriko. Handiti chii chiriko. Vanhu vanenge vachidanana mustriti umu, vachidanana vachienda kupi vachienda kupi. Handiti ukaona munhu akuti ndakuda kuwira padhuze, basa iro riri kufamba zvakanaka. Rudo irworwo ruri kudananwa kuchi nevanhu. Akadzingirwa here kumba kwenyu mwana uyu? Wakatiziswa here? Wakaita zvichiita sei kuenda kwawakaita kumurume? Ya? Voice vanhu Ndakaita zvekutiziswa. Ndobva wabvuma nokuti waidawo. unotizira mukumbo. Saka rudo rwevana kana vachidanana vari vaviri, ngativaperekedzerei kudanana kwavo. Kupupurira kuti vanhu kana vachidanana vari tu totoona kuti vanhu vagere havo zvakanaka. Ngativapupurire, ngativaperekedzere, kwete kupinda murudo rwunodanana vanhu tu runonetsa. Runoshupa. Zvinopa kuda kuti nditi kumwana uyu, iwewe amwene vako iwe pavaitaura, aitaura ndiani? Oti chii? Eya mama maitaura paya maida. Ausisiri mwana wangu iwe. Zvachesa ari kurambwa nhasi pano namai vake. Kana vaitaura zvavari kutaurwa naamwene vake, ivo varivo vaizvitaura. Handiti oti mama zvamama muchitaura pazvisirizvo, mama wangu vada kutaura izvozvo. Hatina kwatiri kuenda. Tidi kupiwa basa rokunzi vanhu vakaenda kumatare emadzimambo vanonoparadza dzimba dzavo. Kwete, hatidi zvinhu zvakadaro. Tsvakirai kuno yakauya nenguva zvo. Mukwazvo unozidana. Mazuva ari kutaurwa pa5 months dziri kutaurwa. Still early. Vana havanakidzi kuti tivati abva pamba penyu 5 months apinda mumba atobuda 5 months. Kana adzoka iko kwanongodzoka ari hoti achida kuti unopinda mune imo, hapana time yekumira. Chinozonopedzesera chavepo rufu. Hati madini ndo runopedzesera rwavepo. Speed inenge yakura. Hamira angawe papa akagara kwanza ndakantorwa namai kumba ndombozorora. Asi dzotaipi dzikazorora. Ndikataura zvangu ndega ndoita zvikudza, hakuna angazorora. Nyaya yatitaura nezvevana. Mai mavanzwa mupungai wenyu vachitaura. Nyaya ingadai isina vanhu muno, iri yenyu ini namupungai wenyu muri tu. Imi sosi yenyaya yenyu ichibuda pavana, but isinei nechekuita navo vana. Izvozvi kana vamhene vanotengesa matemba vanodini, vangadai vari kumatemba avo. Kana kunge vamukira kwaBhiti, usovere kwaBhiti unotsvaka mwana. Imi makagarisana pana pamuri. Vabvunzei mamuchisurudza vhongo vachitaura. Pakati paya Mimi kuti ari mai. pakati paya Adinji.
Ngomana wa. Mwanza. 10 years. So ati mamchisunza kuva chitaura mamchitsva pakupisa ivo paipataure ure pane pandipisa pavati ini ndakavaudza kuti pane vakandiudza kuti ndakafamba kwakawanda zvikanzi mwana ane chikwama. Ndaramba mambo wangu handina kutaura izvozvo. Chandakavabvunza ndechekuti ndakawa kuti mwana wangu andakamboroorwa. Mwana wangu muchinzwa nani kumaraini kwawo ikoko kune vaizvitaura izvozvo. hatishande nenhau dzekutevera kumaraini kugere mwana nemchibvunza vanhu kuti agere sei agere sei mwana munhu angaziyezve vanhu vemutauro mukaziva kuti agere sei. Pane ane danga remombe remutauro mungati toda kuti tizive kuti anei toda kuti tizive kuti mwana akagara sei ndizvo here zvatingaita kana makunoudzwa imi kumaraini kwaagere kuti mwana uyu ari kunzi ane zvikwambo mwana ari kunzi akazodai hatina kwatiri kuenda amai zvezvikwambo tavakatara vega mambo wangu ipapo ndikandidi kureva nemwe kana kuti ndigume kuzi muinani tiri vatatu nemwana musikana. iwe musikana zvakataurwa seya zvakataurwa zvechifambo vachiti takazvizwamuswa taura zvakataurwa vachiti takazvinzwa kumasowe kwatinofamba akanzwa kumasowe ndiani ini namama taenda tese kumasowe kwacho iwe pazvaitaurwa kunonga uri kwafa ndandisina nekuchongoteerera ndiripo zvakataurwa here zvakataurwa saka ndeva vaitaura here ndovaishopera here pamasoro vanhu saka musingagadzirise matambudziko handiti mapato dambudziko haringagadzirisike. Ndafamba nemuroora taenda kuchechi ndokwatinoenda vanoita vanonzwa zvemweya ndovosumudza dare rekuti muroora wenyu uyu akadai handiti iwo kuzvinzwa nenzeve dzako aupoterwe kai unoti pazvaitaurwa ndatisingazvii muprofita ari kuzvitaura handiti ndizvo vasiye kusavabhara aiwa kune mashefu webhiredhini ndozvanoita mwachitaura inopinda ichitaura itinzvo zvamurusikuda kuti nditaura taurai ichondaida kutaura ndichoti ini kumasowe ndakambokunamata nawe inoita kumasowe kuyakuyaka kana pane dare ringe riripo ida kutaurwa handiti kunobvunzwa kuti mwana iwe waya naana ndii vabereki vako kubereka varipo here ndozvinoitwa izvo ezvino muri kuramba here kuti mupostori anotaura zvaanoda kungotaura asina kubvunza zvamuri kutaura handina tinoda dare munozvinzwa muno mauya kuti kubatanidzei tinoda dare kana pakati penyu paita gonye raakudya kuda kuuraya imba yevana kana kuti yakuda kuuraya ukama husati hwaenda kupi munhu iyeye agadziriswe nekukasika handiti munopanzwisisa aripo handiti mapanzwa aripo achinzwa kuti mupostori ndozvaataura aitovepo kureva kuti ari kureverera amwene vake kuti zvaitaurwa vachiudzwa ndokuti mune mapinda pagwanza mese handiti ndizvo pane pandinganopinda pagwanza ndisina muroora wangu mwana kana aenda kumurume hasisiri mwana wenyu ndozvanoda kuti muzive hazvisiri zveramai Ndizvo baba. vakaendere kuchechi vari kunamata vese vanomusiya here chese chaakutoitika vanoita naye nekuti mwana wavo auya kumusha ukabereka mwana mukomana wabereka musikana handiti dai muri imi munogara nemukwasha nerimwe zuva taizokunzwai kuti vakazonodai mukwasha akanzi zvakana isusu saka manzwa ndakurambirai matara hatidi dare rinopindwa nana baba nana mai kunze kokungotamhangarirana kuti ndanzi zvakana ndiri kuda roora rangu mukwasha ndopatinosanganisa vanhu mumatara handiti makwa kwete aya akadaya kana taadai pandiri kubvunza kuti uyu haangauye kuti ndakadzi havasi amwene vake vakanga vachimuti toda kuchenurana tipe mhosva kune munhu ane mhosva imhosva here kumupostori akuudze kuti nezvikwapa izvo zverizvo zvamunomaendera kumasowe kwacho pananoenda kunonamata kumasowe manzo vaida kutsvaga maproblem
chicha tinato zvakazodii aiwa kana tazviudzwa ngatitsanangurai nero mai amwene vangu vaingovepowo ndichitaurirwa zvinhu zvine mupostori nokuti mupostori ndiane simba rekutaura izvozvo. Ndewokupi masowa aya naye asikana Akasiyana-siyana. pamwe tingofamba zvichibuda tingofamba zvichibuda ndaifunga nhasi amai nababa muri pano mukanzwa chinhu chichitaurwa handiti chinorwadza kuchinzwa nemadziviro amunogona kunge machiita but mukachinzwa chataurwa fambai imamuendero chechizimasoro Ndamuswendera kuchedzemasuwe namambo. Andindi. Unaenda kupi? Unaenda kupi? Kumapentecost. Endai kumapentecost yenyuwa nemwana. Muchishandisa nzira dzamunoshandisa inyu semubereki wake. Handiti kuti kugara kwandakaita nemwana wangu kwese handisati ndambozvinzwa. Handiti mukange manzwa ndizvo zvandinoda kutaura. Mukanzwa chinhu chikataurwa nemunhu, nzira yaashandisa kutaura haisiri yatoda kubatirira pairi. Toda kuti tibatirire pazvinhu zvaataura. How true is it? Ichokwadi here zvinhu zviri kutaurwa pamwana wangu since ndakagara nemwana wangu andinambobvira ndakanzwa zvinhu zvakadai. Handiti motsvaga nawe ivava ipapo tasati tafambidzana nokuti tikwanise kugama dambudziko remwana but manopinda hamusati mafambidzana but panyaya iyi matopinda kurwisa mwana kutevera. Toda kukuudzai vanhu vakuru zvatinoita unoita kunge usiri kunzwa uchimirira zuva kuti rinosvika. Handiti rinosvika mamuwana mwana wenyu muri meka achikutsanangura izvo kuti kwandikupamba ndazvakaikupamba kuchikudadai anokuudzana. Handiti makao mwana kana aenda kumurume ngatiwiriranei ndokwaakusha kwake mudzidzisei izvozvo. Handiti makao tikamudzidzisa kuti ina handinzarwo hapana imba yatinotaura nezvaya. Handiti mapano vakaenda naye kuchechi kwete kuti vakaenda naye kunotsvaga nyaya idzi. Handiti mwoyo wekubereka unorwadza. Mukanzi matorerwa nguga mumusha kanzi atorwa nemwana wenyu hakusi kuroya kwakadarero havagone kumuramba nokuti asi mukadzi wavo. Chavanoita vanofamba naye kuti dambudziko riri kutaurwa ripfuure. Handiti makwara imi machechi enyu amunopinda haaprofite munhu va. Handitizvo techikurarama tiri murima tichienda mazuva ano havadaro. Handiti vachatonosvika pekutonoudzwa kunzi mai vako iwe nababa vako iwe. Makurumidza mirirai musi wamunotoudzwa kunzi mai vako iwe nababa vako. Zuva iroro rinosvika. Handiti mapanzwa zvino kana razosvika iroro tichimhanya apa tiri kupedza tsvimboka kumakungu hanga dzichizouya kavo. Handiti situero ngatimusiyei mwana apindura ega muchinzwa zvataurwa nevavo nezvamataura but iwe murume wake naiye tiri kuwirirana tinodanana. Handi mawanzwa wachitaura isusu sematare ndo zvatinoremekedza pavana ayo magayo nokudini dini ngativapupurirei abai ava kuti havasiriwo vakati mwana ane zvikwama. Handiti makwao kana muchiti ine handidi mwana wangu kuti apinde machechi iwani uyo mwana wenyu muudzei kuti adini. Monoti dzimba dzana dzinogarika here. Mwana kana aenda kumurume ndokwaakumusha kwake mupei mukana iwoyo. Shamwari kwauri ikoko kuna mai kuna baba ndo kune murume wakaendera. Kuno ndiriko newangu murume wandakavinga. Gara zvakanaka ikoko. Dzeikoko ndedzekupi? Ndedzeikoko. Inyaya dzatiri kutaura.
kana auya arikuda kutaura kuti chandipedza muviri chii, mune mamubvunza muchisevezera, asi mwanangu handisi kufara nemuviri wauinawo, ugere sei? Handiti zvaari kutitaura ipapapa pamberi penyu kuti tigere zvakanaka, ndo zvaanongokuudzai. Mama, nerimwe zuva muchandiona ndatosimba, ndigere zvakanaka, hatina dambudziko. Asi mwoyo wekubereka mune mamubvunza saizvozvo. Uyo mukomana aizhamba achichemera kuti sisi vakaonda, ari kupa ibenzi iye mwana wenyu achatotora ubo hwamunonetseka kudai ko zvataiti wedu akaonda paya yeye akanga asina wake wachatora, achanotora madhafinya mukadzi akasimba, asi ozopera ari pamusha kuti muzoyeuka mashoko aya. Ndiri kukuudzai nhasi kuti kwewe ugere sei nemukadziwe wakanga uchiona sisi vako uye akaitadza kupindapo ka pane vanhu vachiuya sokuti nhasi manje vanopinda papi nepapi, handiti? Asi madhoo aya achigadzirwa akagadzirwa kuti munhu wese anodi zvake anopinda nepo, handiti? Saka ndaikukumbirisai kuti tichibuda pano nambobvunza kuti akabvisa tsvakirai kunde here mukwazva yekuti azikanwe kuti ndini ndiripo. Yakauya vapei listi varoho. Tonyedza tofana kupedza nguva tichitaura. Munhu kana atora mwana womunhu, the next thing varoho. Taona rimwe listi pana parakabhadharwa $80 since 2013, 12 years kusvika nhasi. Munhu ari kungobereka vana chete nemwana womunhu. Hapana kuroorera. Iyi taikurumidzirai. Vana amai ngatibudei zvikonane gonzo naChiMwari zvega, handiti? Ameno mseyapo izvo zvachaizvo apa ambuya vakadongorera, zvino kudongorera kwavo kunoisa mwana parumana. Tinogara nesei kana amai vako vachipindira muzvinhu zvisi zvatiite dhiri pano. Saka mambo maita basa ngavasunungure vana ava danane vagova imba yavo vagozochengetwa nevana yavari variki, kwete kugambira zvavarakuita zvaakumhanya. Pamusoro pamunhu rekedzai kupese muchidai pano padara hatinyari kutaura gombe zamunozinoonza zvishona chandi kuitaura kuti takadzama gombe dzinoonza munoziva variziva ndizvo rinoonza gombe rinozomuka rapa mberi waita shonaka. Saka munofanira kuti gombe dzinori hatiri kuripedzisa kasi pamutemo ritopesa saka chikumbiro chedu zvedu vaJudha namata havasi vese vanhu, ndokuti tikatsamuswa nenyaya iyi tinotora mupostori, hanomupanzwisa kuti ngaauye pano, handiti makwana kuti tikadaro hapana kwatiri kuenda, handiti makwana. Munhu ari katodzidziswawo, handiti makwana. Dambudziko rimwe rinoreza munyaya dzevana kudai ndorokuti wangu haanzaro akasanzarwo nzarwo ndiwani wenyinzi anzaro anga panyaya inonzi yatona akura wega ivo ichiri jujujuka pamuzoni pafaimanje padhuza inini pano nini wangu mudzimai inini ndachena kudai akaita mwana tane 15 mapostora asati avepo kusine n'anga dzeanhu mhanidzi kupedza dzedzikati ratisiye Mwari ndimwari
takazoita vana 6 ini 5 months manje ati kutamba vana ngava ivo pate zvavo kana vachida kuti mwana asimbe ndo vanoziva kuti mwana wavo anodyii chaanofarira handii ndopasunudza ndinoti mukwasha ndichienda ndozvaanokuti umayako pavanongouya panongouya nemashizha emupapaira seigoro vanotozama vangu kuti ndozvandinofarira izvozvi chete handiti mapo zvakawanda mai zvinosanganikwa nazvo zvakawanda zvinosanganikwa nazvo mukurarama kwatinoita saka ndachikukumbirai kuti iye zvino hatina munhu watiri kupomera mhosva kana mupostori aitaura nyaya yekuti mwana ane chii zvichibatwa amai musaite matare nemwana wevaridzi mumusha menyu mazvinzwa zvanoda kukuudzai pazvinozokusvitsai munenge makunzi mangwana makadaro apa ndazviona kuti hamusiri imi zvaitotaurwa nemupostori handiti pane munhu wandakaripisa mombe pano svondo yakapera iyo panzi testimony panzi testimony panzi chii ndaimanifesta maimanifesta munhu ari kumanifesta azive zvaanenge achitaura handiti munhu apoterwa homwe iri kusvikirwa naasekuru handiti mukaona munhu asvikirwa nemudingi achitsanangura zvaanga achitaura akapoterwa motoziva kuti afinish munhu anga achitamba nesu makuhani handiti iye mupostori wenyu yeye mupostori anenge achitaura kuti munhu ane chikwapa akazodai akadai mukanzwa akuzvitsanangura panyama ibvai maziva kuti ari kunyepwa handitizvo pane vanenge vachiturikira masondosi akazodai akazodii vachiturikira vamwe vachinyora mumapepa handiti ozochitambidzwa vasiyana nesu zvandiri kutotaura ndozvidzokorora mangwana nokuti handina kupoterwa iyi ndiri kutaura nemi panyama feya nyange mukazwa zvandataura kuti zvamunokanuka musati angaitaura akasvikirwa kwete mupostori aita basa rake handiti pati zvandiri kuda dare remumusha musatsamisane nezvakuda kumunhu ane basa rake ndisu taenda paari ndosaka tasangana nezvipi mashoko evava ndekuti mwanangu sinzi uri pano wakambopindere chechi chipostori pati pane dambudziko re5 months rekufunga kuti mwana uyu mbereko yaramba in 5 months aiwa hazvisiri izvozvo kuberekwa kwemunhu ndimwana anenge azvitendera handiti ngatigarei tione kuti mwana anonosvika kupi asina mbereko hakuna zvinhu zvakadii pakudiwa dare apa dare panapa yezvino masvondo apfuura osaya ndokungaita 6 yezvino unongonzwa munhu asvika panapa ndakurotera itsaona yemotikari shuwa maita basa wako munongosimbone kuti namatiwo kuopisi yekwamaboko ashuwa handiti umwe achisvika ukazonotarisa 2 days unowana hama ichiuya muno mukuzoripota nyaya hama yemunhu akandirotera tsaona yemota atiri mabona zvakawanda chengawose manhanga hapana risina mhodzi ngatitii kana tichiita zvinhu sevabereki batanai imi munotovakiridza mukwasha wenyu paona kuti pane dambudziko riripo munotomutsigira kuti mukwasha asaonekwe asaonekere mukwasha kuti paita dambudziko riripo saka ndiri kuda kuti mukatambira nyaya yekuti mwana kwarohwa ndokumusha kwake
aiwa machara anofamba. Hapana anofanira kunohakira. Kana wachairwa zvinozvutsamisa Vangoda mudhuri unoita mamai vanoda kudhisikasa Yavo vasingadhisikasi. zvoga tisendere baba timakutare tinoda kushanda. Nyaya dzinenge dzichinyorwapo kungoti vanhingi vakataurawo zvakati, vanhingi vakataurawo zvakati, handiti mapawa. Hapana, dai dare renyu mauya muri vabereki moga, nhasi yaikupinzai china Mwari. Imi muri vanhu vakuru kwatiri, nhasi yaikubikai muno. Vanhu vakusanganisa zvinhu, vana mudare rakadai hativade, tinovada ivo vega. Kana vane dambudziko ravo munouya pano pamambo pano, moona sekitaro Mwana wazvuta nomwana